Vasikana musadaro. Yowe. Nhamo iri muno. Mara. Eh, zvakaoma. Ndazviona kani kuti ne zvinhu zvacho hazvinombomira zvakanaka kani. Chena asikana ndatatokushayai. Ndakatengerwa shamwari nabhei kunonzi Cursive House of Hair. Kupi? Cursive House of Hair. Iri kupi iyoyo? KuJobek. KuJobek. Ndakatora order necourier. Serious? Kunobva muna macourier ka. Hatina tozvizivirei Mara. asikana. Vakaita courier. Yo. Eh, nemidhudhu. Mari yakadai so. Hayi, zvinhu zvakachipa. Mawigi anogona 5 rand unoona wig. But idzi manje dzinodhura, maBrazilian. Yakanaka. Yes. 5 rand. Mara. Yowe. Ko ndikutsvaga kapane uchinjo maranzi. Kunochinjwa Ne marandi. 20,000. 20,000. 20,000. Panochinjwa. Hakuna makula. Makula ndochicho. Sure. Mara ne. Anyway, zvakasara Ndochii izvi. nice. Zvakasara izvi. Eh. Saka vele mara ndatojaira chimara mufungi. So ndofamba sei? Ndosvika mari. Mamani. Famba kusvika pakona apo. Famba kusvika pakona apo. Pane goniko pane mamanichenja. Ungobudikira pakona. Ipo pamberi apo. Pakona ipapa uchingokona. Oh. Mara ne. Wait. Ndopota hangu mukwasha, munondiuraya. Handina mari yandiinayo. 20,000. Yanga iri show off mukwasha, mamuti show off. Mukwasha munondiurayira Ndipe 20,000. Handina mari. Handina chandinacho. 20,000. Ndaubuda kunochinja. Ndakahaya mawigi kuCursive House of Hair, handina mari. MuZimbabwe makatenga kuti mbavha rini kunemari. Unotikuwadza kani mukwasha? Toane simba rekuti saka mune magaro ako futi ndefe. Ndakatenga Zvese ndezvefake. tight mukwasha. Skin tight ine magaro. Ndinacho. Saka 20,000 ndochii? Handina, ndakatouya negonyetsi. Watenga. Ndakauya negonyetsi. Ungozvitaura zvemawigi. Ndakauya negonyetsi. Unawo akawanda. Aiwa mukwasha, ndakauya.